akakwaiwa nemukadzi munyika yechopa varume zita rake inditoka rimwe racho ndiye katapita zvinonzi akange ane tsitsi achipa vanoshaya nyerera vaipa kudya yekudzishongedza varume nyerera vaipa kudya yekudzishongedza zvinonzi rimwe zuva akafa shure kwekurwara naidzoshirikadza dzemujopa vaiti akange ane tsitsi achipa iye anoshaya nyerera vaipa kudya yekudzishongedza varume nyerera vaipa kudya yekudzishongedza unakandindindu I want to arume akange ane tsitsi achipa iye vanoshaya nyerera vaipa kambo kabva paalbum marimba volume 1 ine 10 tracks kudzishongedza varume nyerera kambo akanonzi nyika yakanakisa kumusha kwawo kwatiri kutasira kuti tese takunda zvepasi pano tinoenda ndaira kuti maitiro zvakanaka ndokabva kaita kambo kedu kekuvhara chirongwa mukati mezuva ranhazi kuda kuti nditende zvikuru samuri yezimbabwe ndikutsigira kwamunoita nhepenyuro nezvirongwa vashamarari tiripo zvirongwa zvakasiyana siyana panguva dzakasiyana siyana mukati mezuva ranhasi ndiri kutaura namukoma forgive mungu vandabatana nawo wari pawestgate apa next week ndinenge ndiri papizve ndinenge ndiri pazvishavane next week pane mufana ari kubuda nengoma pazvishavane ipapapa mufana anorova sungura imwe yakapenga ndiye wandinenge ndinaye panapa next friday ndinenge ndine chikomana chinomboda nepazvishavane apa saka musazombokanganwa nezvechirongwa chirongwa munopiwa nemafaro chete promotions kusumudza vaimbi vezimbabwe we promote zimatizi manzi dzavo dzozikanwa imi movaziva tofarirana tosumudzana mwari wenyasha akuitirei zvakanaka kune vari kuchema izochemai munotarira hatikukangana munamato kune vari kurwara tinongoti zimbai muzita rajesu inini manje ndakurova pasi. Let's meet again next week. Thank you so much mazimba ndatenda zvikuru mwari wenyasha akuchengetei tisangane next week zvakare. God bless you all. Ndatenda zvangu. Bye bye.